Well, this is a win, yes. Them shoulda know. Soldier love zvenu achisi chinhu handina zvekutaura inini. Makazviondera mega kuti Sauro chibaba, kuti Sauro ane pamutauro. Makuru wani mafunama aidivination akam batai mwana yo television ti kubva pamakanzi mafa chibaba paitka zvakawanda marwadza vakawanda paitka zvakawanda kubva pamanzi mafa chibaba paitka zvakawanda. Aiwa manyepo zvabuda nekwambuya Dorcas chibaba chafa neshuga diabetes. Aiwa manyepo nikisi inenge mikisi madiragisi kana mapirizi vanhu 30 majokosi mafinasi kaunuke mbutsu sina masokisi panoita noizi kunge panamo ya borisi muri mubhokisi mamanyisa mapepa enyu kumaofisi vaya maiti pazai vamaiti pazai vakuisai pahirosi varidza ngoma tubati atishapama from 2 to 6 vechisimbisa mawekisi panyuzi panash tv mavideo payoutube pawedzera mavhiyuzi msiti somudzakumbo harizi rako batai baba batai mwana uyo kubva pamakanzi mafa chibaba paitka zvakawanda pataurika zvakawanda asi marwadza vakawanda manyanyorwadza tawanda zimdanzo yati maenda netarenda dai upenyu waitengwa ati mbari ati 20 aenda titisina tifenda ndi president akuimbirai namba ondilisa akunyorai iri tsamba musangano wakuitai gamba na ioctane matukiza gafa makonzo mugorere gonzo avadyira bhonzo makati muchavigwa negonzo makonzo mugorere gonzo avadyira bhonzo tanya unofudza critical chibaba chikoshwa kunge mineral chinobata vanhu soro kunge chemical panya unofunza kana magical pechi chinokusiya uri parichi wakagara paechi chikuru chakachinjwa kuita guchi mwana astempeni akakura achinhonga mumapini Sauro aive pacheni aisada lusi aida weni akarova chisutu chekrini achiponda namo ndozvandombira chida moyo ndozvandombira chida moyo. Well, this is how we